The nation is in a mourning following the death of retired Brigadier General Mark Charles Chimwaza, a respected former senior officer in the Zimbabwe National Army. Zabda mashukubla chinzi senior army officer dies. Chiri kuchovhundutsa vanhu panguva ino kuchionekwa kunzi vanhu vaya vachilebhula vachiti this is brig by brig, meaning brigadier by brigadier. 2030 ameno kuti uchange kwakamira sei. Ndisatapita mashoko asiya vanhu vachitaura zvakasiyana siyana pamusoro pekutsakatika kwemajenerari. Vamwe vari kuda panguva ino vachiti he is also Chiwenga's ally and he took part in the crafting and coming up with the 2017 coup. Don't forget subscribe or like on the bell icon. Tipita in a brief news pana pamudanyora chiti the commander of the Zimbabwe National Army, Lieutenant General Ashawood Tafmani, confirmed to state media that Brigadier General Chimwaza died on Saturday after a brief illness. He passed away at his home in Kwadzana, Harare. Mourners are gathered at his residence, house number 5373 Kwadzana 7, where family members, fellow officers, and members of the defense forces are paying the last respects. Thomas Kanubdanyo Gopangwa ine pamsuru aiwa okutisiya kwaita a senior army officer panguva ine panyazoonekwa pane mapower struggles zvinyazozikanwa nemunhu wese kuti hazvina kumira zvakanaka. Ungatarisa kune zvemauto, kune maconsolidations ari kuitiwa, kune mapromotions ari kuitiwa, mareassignments, mafiring, the death emaofficers. Panguva inoyi zviri kusiya vanhu vachiti izvi hatisina zvakawanda zvekutaura, but zvinyazobuda pachena kuti aiwa yatongova mapower struggles, yatongova nhau yesuccession, yatongova nhau ye2030 yatiringonzwa yaane mukurumbira panguva ino. Pena comment section medu mududza mafunguro enyu noti kudii pamusoro these developments. Pena comment section medu mududza mafunguro enyu. Kusaka wana subscribe or like channel, notonga bell icon.